Ndichauya mangwana vari kuchemera simoko ndichauya mangwana vari kuchemera simoko tipeyo hembe tendezi ati anyway tikatireyo zana mamoyo nana madhuvesi vava vose chibhagarai pasi chibhoti dongororai muri kuseri kwejurawo makumana aiwa ava vanhu vanonakidza right guys tadzoka zvakare tadzoka tongoti pachipamwe guys pachipamwe haiwa regai ndimbotanga nekungoti mana mamoyo murimo here mucomment section umu ndabva ndava kungokudai so vana madhuve vana mai vemunhu aiwa ndinokuremekedzai ndinokuisai maoko muri mana mai vemunhu zveshuwa ndimakadzvara benzi renyu iri hamungarirashi handimaona vana madhuve ndobva ndati kunowanikwa futi kuna nadhuve ikoko munoona kuti dhuve yacho inongondida mbizi vana zvisura mabhanzi zvimama mabhanzi handimaona right sorry henyu vana shoko sorry henyu vana chichi vana wati chichi amene kuko zviera wati ameno hamuzomorosanawo mangwana ikuko ameno nhasi nana madhuve nana mamoyo aiwashi tiri pano handitika right kwai girls smoko sorry henyu mapiano aya mananzera mapiano amuzivi kunonzi kudla mari bvunzai isusu tichikura taitetena finance taitetena dola ranga richiri kunzi dola rine value taidle mari ndonga taitsika kaboys esmoke dzichiuya tichidla mari imamudle mari imi mari yamunodla nemubayiro iyi mari yacho munodla nemubayiro yekudla uchirohwa uchimene zvavo ai isi taidla cash kungodla mari yanga iri tii kwakusina zvokunzi uno food for work kuti unopiwa mari woishandira kwakusina izvo taingopiwa mari idzi taingopiwa handimunoona saka chiti ma2000 kazhinji kana tichitaura isusu garai pasi chimbogarai pasi nokuti hamusi kudla mari imi makungodlira mari kutenga mawigaya isi taidla cash guys pafeya taidla cash right guys musakanga ndikutengesa mawigi acho naika kuri nevada mawigi acho vari kudligwa mawigi ndikutengesa mawigi naika musakanga nokuya kuinbox uku nchizo bata mawigi tinawo zvakare mawigi kuti muite muchidi muchitenga mawigi enyu naika tinawo mawigi aripo type yese mawigi unoda blonde white yellow blue green whatever makels dzakakura kusvika kumagaroko dzinoiswa mababy heads yadziya dzinosungwa dzakadi dzese dziripo unongondibata chete ndokuisa pamukoto wadzo handitika vari kuda futi mafuta musangoona kutsvukira kudai mufunga kuti kuda nezvemufirimu haiwa zviri kutoita so zviri kutongooneka nemuri kuona zviri kutonyatsongooneka saka mafuta acho ari tii zvakare munongondibata tozora tose naika sama yakupinda kuitira kuti sama kana yakupinda tinenge tirimo mufashoni tese naika takagadzira ganda koita asi guys munoroya chete hamumbotauri kuti matama yapera chematama ndanda kuichematama kamazuva ndanda kunchematama mazuva apfuura hamusi kuchatauriwo kuti zvimatama zviri kuenda zvichidzikira zvimatama zviri kuenda zvichipera zvichidzikira guys mapiritsi aya nekusirima nekudii zviri kuita zvichiita guys zviri kuita saka please vanoda zvekuonda izvi zvekubvisa matumbi zvine chichi tibatei asi tefadha tiri kuvanzwa kuti abasa navo tichavaona havatizi tichangopedza pana vatozviwana zvakazara Facebook yose hatina kwavanotiza vachiinda saka tichavaona time right regai tipinde mune nyaya yedu yechipiri iri pano tionesane naika tioti nyaya yakamira sei zviri kufamba seiko muno yekuwhatsapp petronela uyai kuwhatsapp titaurirane muno yekuwhatsapp Prada Gucci I don't know kuti inozokushita pana Beyonce here kana kuti I'm not sure. Hello maswera seiko ndaswera maswera here ndoti mwana zvedimadhuve pano zveamaiti semaoko maswera seiko naidhuve madhuve ndimika zvimama mabhanzi zvacho mama mabhanzi acho aiwa ndisati pachoikopera chete alright aiwa zvakanaka chero mukasura zvetinongosekerera chero mukamama tinongoserekerera hapana zvekuita ndo chokwadi chacho right so ndimauya pano mukati ndine nyaya ndoda kuti nditaure nyaya yangu yandoda nditaure panapa muchibata-batawo pane nyaya yakaitika pamazuva apfuura aiwa tine time zvedu tangainesi kubva pakutanga tichinzwa zvedu tiripo tagara takateerera alright nyaya yangu
chakandimotivheta kuti nditi ndiri kuenda kwaSmelly. There is a caller akafona akasi Karen manje apa I just don't remember kuti musi wechingani ndichifollowa zvangu live yacho. Caller vakati havana havo kuzogona kumove on from previous marriage kwavanga vari. I think vakati 15 years nenyaya yebitterness vakati havazokwanisa kumove on nenyaya yebitterness saka she didn't move on. Vakati maboyfriend vanenge vanomboitawo havo asi it seems havana kukwanisa kunyatsokuva on. So I thought kuti inini ndakangopinda musituation iyoyo and ndakamanija kumove on kubuda musituation iyoyo and reclaim life yangu and move on. Saka ndakati no, maybe ndikataurawo ndikasharewoka you will see kuti it's not the end of the world. Nyika iriport yako, you've got a chance tazvaunoita neupenyu hwako ndiwe, you know, and inongogona kuchinjira anytime. Nyaya yangu yakatangira pakuti ini ndakaroorwa hangu, ndakaroorwa ndine 22 ndikaita mwana ndine 24. Ndaita mwana ndine 24 uku kwanga ndakawanika uku I think ndakanonoka kunyatsopika kuti it's not the right place for me. Ndofunga pamwe ndongoti immaturity adulthood. There was a lot of abuse going on from my husband, from the family. It was tough, but ndakangotry kuomawo kuti hatinati but it just could not work. Ndaisvika point yekuti pamwe ndairegera kundivhurira ndodzoka kubasa, unoti kuti ndaenda kwavasiri kuziya nditori kubasa tichitofonera kunzi uri kupi chidzoka kumba. Ndoti handisati ndakudzoka kumba because so kuuya zvekubasa unditore otondiudza kuti handisvike ikoko apa ndiyane mota and I was not driving. Ndazosvika kumba kwacho usiku late izvozvo ndosvika ndedzakakiwa. Mabrothers acho 2 varimo neex-husband vacho arimo, the 3 boys varimo votodzima malights. Ndakamira pagate chitoona kuti malights ndasvika ari one zvezvatodzimwa but vachikwizira pavasiri kunzwa chigate. Mafoni richifona, mafoni pekutanga vaitogodaira kuti chahoraiti gaititi ndimuudze avhure. That was it. Anavhurirwa ndegate iroro kutozosvika ndaona kuti no vanhu vandiona but they are not opening. Let me go hangu kwavabereki vangu. I went home. Mudhara wangu vakati no isusu hazvina hunhu kuti ungangouya and we let you in. Rega ndikuperekedze tononovhurirwa. We went back nababa vangu tikanoiginoiwa tiri pagate and then we went back kugara mangwana tokuma. But still ndakahenga on ndiriko ndichiita all that. Tikaenda kumusha. My mother-in-law then ivavo vaitaura kuti vatorwa panze ndidambosara nevana vangu muno. Isusu varoora vese tonogara panze matare avo 3-4 hours eusiku after. Uyu munhu akari murumonya kanzi kuroora yakabisa keshe kuti maicha henyu mapotsi akatoroora and hatina kutizira kuti ndine nhumbu. Ndakatonogara bote ndisitori natobita nhumbu kwake ikoko. Ndakatozoita mwana leti, ndakatoita mwana musekondi yangu ikoko. Mama wangu vatozonditi koiwe vana vadiki vamazuva ano munoita sei, why don't you want to start a family? Ini ndingofunga kuti rega ndimbonyatsosetla mushe paipai. Handina kutomboti anga akatouya akatobvisa haana kupedza but anga aroora, anga auya zobvisa atobvisa atoityauzva mumbo. Ndosaka baba vangu vakati vanoita dii because vaiti zvinondiremera kuti ndarare newe mudzimai wemunhu pamuno isu tichiziva kuti wakadini wakaroorwa. Kana vasiri kuda kuti upindepo vachakuperekedza vachikudzosa sevanhu vakakutora kupi kuno. Ipapo pataizi mai vacho kuti vatorwa idoitori education yavo mumba mavo imokuti ndo zvavanodzisa ndotoku yavo iyoyo vanodzisa navo kuti vakadzi varoora vese ava vauyi vatorwa. Ivo shiza kuroorawo zvavo in the family. Saka handizivi kuti ivo havasi kutorwa here but according to me ndongoona kunge takafanana shizi kutorwawo but anyway taingozi vatorwa timbobudai ndoda vana vangu vakaberekwa mumusha vogara. Saka nyaya iyi uruvengo urwu unhu waitwa nemurume wenyu uyu waitobva kuna mai vake ndokwaiutora because kana mai vachigusiza kuti amai vamwene ndimai handiti kana voti voda kutaura nemwana wavo mukomana voti chimbobuda pashe iwe hausi werudzi rwangu hausi mwana wangu handiziviwo. It was tough. Unoyatsoti SIS MELLY ndaiti ndasacrifice kamari kandatambira kubasa nekuti tiri kuziva kuti tiri kuenda kumusha oti ndiri kunhongerawo matenesi tirega ndivanhongerewo Zambia netuchikafu twaunotenga wosvika twotambirwa pamunosvika wotambira maakuzononoka
mapedza kutya zviya manje kuchidzi vatorwa kudai panze ko zvinhu zvangu zvamatambira munotambira mutorwa wanga wazongokuchengetai nai mai makangogara ipapo mutorwa zviya chikuchengese but ameno kuti ivo vaizviona havo chisi but ndo mashoko atainzwa almost every time to make it worse manje chaizonyanyidzwadza ipapo was kuti pamba pacho panga pane turupi saka kana tanzi budai mumba matinenge tiri munenge muri kicheni munonzi varwa chimbobudai cheta kubuda room yechi2 inenge iri bedroom ravo hatikwanise kunopinda imomo saka imai vachapai saka mai vachapai taizorara tese varora vese tairara mukicheni iwo watana nawo mukomana bedroom vana vairara mota okay hapana imboonawo kuti pamba panoda kuvakwa like ipapo inanga muda sviko hangu ndichitongosvika ndo zvanga zviripo asi paive nevarora 3 kudhara saka kureva kuti vakoma vatatu vese ava hapana akanga azosumudzawo musoro kuti ochivakawo imba pochi papanguti aitoshandisa tuzo so kana tanzi hatisi kudiwa mukicheni macho zvaitongoreva kuti panze togara zvedu panze kusvika 11-12 tiri panze tichinoita kuti matare avadi aperi it was not really a matter yekuti toda kupinda mumatare but maybe dai kuti vochibuda havo munoitira matare panze voti imi kana muchida kurara maybe mawaridza imi kamurara but anyway tainovagata zvedu tiri panze tongonyaradzana tongosindisana nevamwe wangu tiri panze togara takadaro thats the life yandakararama at the time chainyazondineta manje ipapo ndaimboshingira ndakanyarara ndisiri kuda kusheya because ndaira machida kuti family yangu iite respect for this guy ndikavaudza all this ndiri kunyandingorosisa respect but ndakazoneta when he started kuti akuta unotorwadza kuti anotouya nemagirlfriend pamba asati atamba kuenda pane mumwe musikana aitouya achindigogodzera padogogodza pado achikumbira kumuona asika padopa fine ndo iye ndomudedza vari pane munhu aripo pano votorana vototenderera imba ndokutobuda ikoko kana akauya kumanai utoziva kuti atoenda achadzoka kana kuma5 ndobva ndazofonera ndakatanga kufonera mukadzi wemukoma wacho kuti gulesi ndo zviri kuitika kugonai munhu ano yachitorwa musikana wacho anotouya shuwa padhoo here kuzomuka achitoti ari ndobva vataura naye akapindura maiguravo akati uyu mwana mudiki uyu ndosaka ndakanotsvaga uyu saka umaizva makaona kuti mwana mudiki makadii kuchiroora uyo wacho akapindura maigurava akati kuna maigurava hanzi uyo iwe achivhura anozviwanza so handikwanise kumuroora wake asi uri mwana mudiki so aitongopeya between the two of us kudaro ndikazvinyarara zvangu ndobva ndavafunga kuti maybe kugara kwatanga takaita since panga pane 3 boys ava mabrothers 2 aigara navo vanga vasina vakadzi ani pacho aingodzingawo mukadzi achienda achidzoka achienda achidzoka then akawana masamboma saka vairarama upenyu hwekuda kuita mabachura vari 3 ndikafunga kuti maybe zvakangoungana ikoko pamwe kuri kumuinfluenza in the wrong way maybe tikabva pano pamwe anonoita nani and then I suggested we move out takambowirirana tichitaura tege tiri 2 and then azonokurukurawo nehama dzake uko vachibva vatikana ndopa akadzoka akati haina ndete kurota pano pane imba ndikati ona kaimba isi yevabereki dai imba iri yevabereki zvino imba yemukoma handingapeki ngahuko kuti ndatopeka pamama hazviiti saka ndakangoendawo kusaidzi ndikashingirawo tsvaga imba yangu ndikaiwana ndikabhadhara zvese ndikataura ndikati hama we kana iwe usiri kufamba neni indawana imba ndakubuda ndopa akazonaa ndakubuda akati alright ngatirongedze toenda ndobva taenda itai dzorai volume itai dzorai volume ndikutaura kunoko alright so taenda it was a flat taigara second room ndopa akatanga kuuya pamba anytime chero 9 chero 2 anytime mamwe macho masaturday kunyanya akabuda saturday achiita zvekungomhanya izvozvo anenge adedzwa vasikana vacho vanenge vachiti pamwe tasvika pameeting place obuda achimhanya zvinosangana navo otonovatengera machikeni ini that was back then like 2003-2004 onouya navo mumota nemachikeni ini avo zvisiri kunyazoblinga-blingawo ouya navo osvika pamba opaka ini ndiri mudenga ndiri kunyatsoona everything mumota handi akenechisi zviri kuitika mota opinda kudhoo ndotoko mota ndeipapa zvonzi hapana munhu hamuna munhu hamino zvauri kuona handizive kuti wanditafuza here or what but ainyatsondipindura kuti hamino zvauri kuona hamuna munhu
mota ogeza 5 minutes zvekumhanya zviya zveposa akamirirwa panze ovatoziya hembe dzake chihure chacho chokuunza magirlfriends pamba pane mukadzi era kumani. It was bad can apa chikafa achatenga renda asi kubhadhara anything chemumba nothing ndini ndikuti ndane zvese amsi saka ndakadhiniwo ndikazvika pakuti aiwa renda ndirege kubhadhara zvese zvemumba ndirege kubhadhara porridge remwana ndirege kutenga he was not buying kana mukaka kana chii zvese he was not buying. I carried on ndikati this is my child, I will love him zvakadaro. Kanga chiri kadiki kanga ari like 1 year 2 we are forward from 1 year 2 months. Asi mbamenyimo mamakamchine rudo here. Mama sina because we are not talking. Asi pandoda kuandasira ndepekuti achita disrespect yakale kuyani vakadzi achididi muri momba imomo musi wairara mumba maitovhura kamakumbo. Apo zvanga zvatopera ndanga ndakutorara ndakapfeka matrousers. All right. Ndoti ndakatarisa kuside ndakaita dollar sign ndakakumbatira mwana ndinotomboratisa mwana awe ndatorara nemwana wangu ndakati iyo uya osviteka dollar sign ari pakakona pembedi. I would laugh because inini ndairara zvakanaka like ndairara ndakati but not pakona uya nekarara pakona pekuti usatombodiguma pakona kadza takaguta apiwa kakunzeu kwani kakagutapiwa kunzeu apiwa kakunzeu makuseni tarara takadaro ini makuseni ndinoya ndopinda ndogeza ndoenda tokuenda basa iyo ari kuendawo tinobuda same time 7 o'clock tichibuda 7 o'clock ndiri kubuda nditi 1-2 ndichidriva R2 yangu ndichifamba netsoka iyo ari kubuda nemota yake tichibuda pasame gate ndiri kuenda kutown tise. That's the life we live in. And then ndobva ndazomubudza handikati mama this andichada, I am so done with this thing called marriage. Andichada, I am done. Mama wakati no pachivanhu mukadzi asiri anoramba murume ndo zvazvinoita zvigara zvekungoti mberi and ivo vanyatsona zviri against moral zvanga zvisiri tomboita kuti zvingaitika. So ndakamboteerera but still for me it was too painful. Ndakati hai no pandazoenda kunaba mukuru murume wasesi wangu ndikamubudza ndikatsanangura ndikati ei nyaya iriko yakadaidza saka dzimwe dzacho dzekumashure ndakabhingi ndambongovahinta but ndakazonyazogara pasi ndakunyatsovaexida isovodza kuti vanhu vari kuuya pamba pamukuru havasi kupinda mamangu aiwondline asi vari kudrivwa into the yard. Munhu osiya mota pasi vasikana vake vakagara imomo iye achiyosofishina apo obva adzoka vatodriva kuenda kana achidzoka anzoka kumitu kusvika ndaakuita kuti akasvika kuma2 akangosvika kumba actually kwatosviba kwatodoka kuma9 zvichienda uko ndandisingakimbido aizonopfura mugaraji orara mugaraji mumota kuseni patinomuka ndaakutsvairawo 5 kana iri weekend ndombopinda mba kana muri mukati mewiki pandomuka ndakuda kubudawo ndoba anozopinda mba because ndakati ndinoramba ndichizvinetsera ichimukira munhu nacho. So pandakati kuna moms ndichada zvisingazotona bamukuru vakati aiwa mainini decision day timu uri kunyatsozvirarama zvinhu isusu it's really against morals azokuti unoti pana waramba but kana zviri as bad as you are saying it mainini zvinorwadza inini kuita yeginde but I can't decide for you. Ndo vakandishingisa ndo vakandisimbisa ivavo kuti decision yekuramba is not wrong. Ndichibva ndashinga ndobva ndakudedza mapurisa wandiri ndaenda kumba ndikati no uyai mubvise we are so done, we are done. Mapurisa abva auya iye bva aramba akati ndibude iye mukadzi ukabude ndikati kune mapurisa no inini kubuda handina problem challenge chete iri kuti ndikati the house is mine ndakatoralisa saka ndikabuda achasara achikanganisa zvekuti deposit yangu handizoiwana saka please ndokumbirawo abude ndisare nerisi rangu. Mapurisa akati kana risi rirako kai zvinora ichikukudzinga saka vakavhubvawo mudzinga vachibvawo mudza kuti wewe chitakura zvinhu zvako kuti imi muri mukicheni mukuita noisi andei ndobva okay bva akumbira kuti orai tindozotorawo zvinhu mangwana kamota kandinako kabiki vakati haudzoki pano usina wanofasi vazoiti kana wakuuya kuno you make an appointment with us unotofona utaura kuti ndoda kuenda kumba kuya tosikosangana pasi notese because time yafona mukadzi anga achiti being violent and the reason why ndakafona chite is being violent akasvika achikutura mbedha because mbedha ndangatenga mbedha ndega preparation kuti achibuda ndisashandise wake wandakumwanaina saka haana kusvikuda izvozvo paukutura saka naanafona mupisa ndikati mukasauya izvozvo muchitora izvozvi muchimudibatsira izvozvi mangwana munogona kuuya muchitora nebox saka vakauya vachimhanya vanombonoka so ya
vakamutora vamuudza kuti chibuda bvaenda akasiya popota akati problem unofunga kuti wakanaka sitereki muchifurirana namai yako nevanhu vekumba kwenyu ikokoko kuti unowana mumwe manje uchaona life is not like that mawedzi ake akandoramba ari mumusoro mangu for some time like ndakaita unge hold on sister right guys on this live I wanted to learn kune avo vakabuda mumamarriages manje apa kana to relationship as santika I want you to ndati mudzidze pane lesson itaura namai ava kuti you can still move on ndaona comment section mwachidzidzisewo kuita move on antika this is a clear picture of somebody who moved on pazvanga zvakaoma saka musango before you put mamwe comments and imboteerai live iyi kune vakawanda vanostruggle kuita move on to the extent of whereby one anosvika pakunwa poison achitadza kuzvigamuchira kuti imba yaparara achitadza kuzvigamuchira kuti rudo hamusisina mumba anditi so toda kuti munyatsoteerera nyaya iyi variko right now pa 1.2 people vari pano hapashayikwe 15-20 vari kuita go through exactly what this lady has been going through andika chinzwa iwo ka inspiration kuti zvakazofamba sei and take notes iwo ndiori kuziva nhamo yako ndiori kuziva mauri ukasatedzera comment section because comment section vamwe vachiri muhappy mood mudzimba dzavo right now andika iwo unoziva nhamo yako weka andika chibata mashoko ari kutaurwa pa odziza nezvawo handei mberi alright okay so ndinyatsozodecide kuti okay we are done tapedza tawirirana ndasara ndega manje ndakunyatsokutaka kuzicollecta kuti who am I ndotangira papi ndasara ndine mwana ndine responsibility but then I comforted myself futi kuti wona wagara wangosvikubhadhara rent wona ndiwanga wagara wagara wangosvikoti saka really hapana chinyatsochiita asi chava changondibhowa ndechekuti panhu pandandigara I just wanted maybe new environment kungochinja mhepo nyowaniwo iyi moms vangu vakatiti no you know what hapasina reason yekuti uramba uchigara kwaurikugara move back to the house ini ndakati no reason yai waindairamba ndiri kuramba kudzokera kuvabereki I didn't want nekuti ndaenda through what I was going through izvozvo zvekutiri kurwadziwa saka unozoita time yaunombogara wobata musoro woratidza kuti vabereki vachiona I didn't want that ndaifunga kuti ndinenge ndakunovaremedza rega ndimbokuzvitraya tione kunokuitika I tried kuzvisingisa ndichingogara and I was okay ndobva ndatomeka peace nazvo ndakutoti okay maweekends ndaafree ndine mwana kazhinji ndoenda kumba kwana mama kana ndoenda kumasisters ndichingotraya kuzvikipa busy ndisastress kumba ndichichingouta muhora but at the same time nenyaya yekuti ndakuda kutraya kusvika environment ndakangotanga kutsvaga kuapply mabasa kuti ndingochinja basa nditraya kubva ndingochinja ndiendesana ndaishanda kuharare at the time saka ndakava ndazochinja basa I moved out of Harare ndaenda kutown out of Harare fandatanga kushanda ikoko and ikoko I was happy I was alone zvakanaka ndaclear mhepo dzese nhamba yangu ndachinja ndakumbira family kuti please I went through too much with this guy hapana arinobvunzwa kushare namba kana achibvunza mwana ngasiye message ngataure nemi kana achataura nemabereki since hamusi kubva pamba pamunogara hamuna manhamba zenyu anawo let him communicate ikoko munongondiudzawo pane zviri kunetsa pane chii but no one should share where I am and no one should give my numbers and fortunately family vakateerera havana kushare namba yangu andakambogara for some time ndiri hiding like that ndakazongoitawo mumabasa imomo ndakazotongana nebrother yake manje ndiri pabasa nditori pabasa atouya pabasa pedu achida help and I was the person to help him pabasa pacho ndokutomuna kwatakaita futi and that was like reconnecting asi inini mukati I told myself vanhu vakandirwadzisa mwoyo ava yakandirwadzisayo mwoyo I do not want to go back saka pfungwa naye dzekuti ndichamudzokera ndanga ndisingadi saka ndanga ndatrya kuzvikipa a distance away from me kungoti ndingozvikipa away from me ndisatomboita pfungwa yekuti pamwe ndikamuona ndingangobuda futi ndasangana navo ndavabatsira vabva vaenda vabva vamufonera munavo vakati ndamuwana munhu ndobva vazotanga kutonditsvaga pabasa paipe vakutokumbambopota chitora mwana and watu tikati mwana tinokupai munondifonera tosangana ndokupai mwana tichidaro mukusangana kutora mwana ikoko vakabva kuzodedza brother yangu kuti ichiuya pa1 of mavhiziti kutora vana chii ndobva vayatora mwana ndobva vazotraya kunonoka naye kudzoka naye mwana vakuti orit saka tochiuya naye kuti vasvike kumba ini ndikati no kwadoka nemichirara ikoko nemwana tichasangana ndichitora mwana ndobva ndamutora mwana ndichingoda chete kuti ndirambe ndisiri kunyatsozikanwa kuti ndiri kunyatsogara papo just so that hatinyanoita too close ndobva ndagara ndopandakara
ndakufila futi kuti ini zvekuramba ndichiita kunge ndiri kustokwa nevanhu zvinonita ndoita sei pfungwa yekumuvha futi came back kuti I have to go zvekuramba ndichiteerana navo ndopakatanga kuuya the idea yekuti you can move to SA, you can move to SA. Then I moved to kuya ku-SA na 2007 I moved and pandauya kunokwa ndobva ndagara I started afresh zvakanaka tikatoisa mwana kucrash anga beji kuenda kucrash that time kuenda kucrash ndiri kutongokontinyawo ndiri kurera ndichingochengeta ndichingodaro since uku kwanga usina chakambobva namvura ndakatena big kuti nai madii mambonipo chakati ndakangoti kana vachiziva kuti vane mutoro kuchengeta mwana vachaunzocha vanatu kana vasiri kunza it's okay mwana anorarama ndakakontinya asi pfungwa yangu yanga iri yekuti upenyu hwangu hwawo hangu nemwana wangu zvekuchadheta izvi to be honest mind yangu yanga yaitwa off zvachose I was switched off nandisisatobude I think ndandichirepeata at the time haingoti handidi guys are the same zvakangodaro no then ndichingorarama life iyoyo ndakazosangana ne-this guy and ndinofunga ungoti mwari vanga vati this is the time and this is the guy you're gonna meet him and uchaona zvichaitika ndozvakaitika I met him and it so happened kuti sure he was the guy because vamwe vese ndaingogwadzura ndichienda ndandisina kana basa kuti ndichacheuka ndichati ndinoto ndaitogara ndichingotaura kuti ivava vanongomhanya vachingoti vatete ivava ndombavha dzacho idzodzi that was the mentality yanga iri mandiri kuti ndivapo mahit and runner so I didn't even want anything to do with him but this guy particularly ndakamuentertain tikatochinjana manumbers became friends taita mafriends paakazotanga kuda kungoti ko hatingadhete here I changed kutochinja chaiko because handina kufunga kuti achauya nepfungwa iyoyo pfungwa yanga ingori kungoti we are friends akaramba achiinsista and okay fine ndakazobvuma and ndobva ari muZimbabwe ari muZimbabwe paakangotanga kutondiudza pacho kutondiudza ndakamuudza ndikati you know what as friends we are fine inini upenyu hwangu ndini nemwana wangu that's all I want to hear about kudanana newe nhasi iwe unenge uri kuchinditunda nhasi kudai mangwana kana tangogara tese chete you are going to come between me and her ndofear ndinayo and I will not date anyone for that saka ininika handidi chinhu chinondiparadza semwana rather stay out of this iwewe gara uri friend yangu kudaro like that ini ndigare ndine mwana wangu kuti we are okay tiri friends like that saka iye akatonditi manje like ipapa akamboitonga izvezvo kungotora ita ambonyarara umboitonga hazvinzwa but odzoka ototi izvozvo the fact kuti ndiri kusangana newe murodi usiri kuratidzika senge sekuti une mwana asi you open say to yourself nemuromo wako kuti iwewe wasiya mwana kumba is what made me want you because ndaona honest iripo kuti you know what if be very honest handifunge kuti ndichanyanyowana vanhu vangandiopenere up zvakadaro pakutotanga chaipo saka handisi kudzokera kumashure this is within 9 minutes ndobva tambonetsana kusvika kuti ndazotora it is okay we can try tatry asisi vangu vazouya autoinsista ndakuya zovaona ndamusanganisa nasisi vangu vaonana akutoti kuna sisteri yangu kumboti ndosvika sister yangu tasara twega ndikavati hai kusiyanai nazvo ini mbomirai timboona kwazviri penyu bvatambodaro esiuti kamu kakawanda akazosvika pakuvati kulezi chindibatsirai tironge tida kuya kuzorora munhu ndokutotaurirana pai apa handisi kugara naye munhu handisi kugara naye and inini ndichitongorohwa ati nhati ndikutorama ndori virgin kwaari ndagara handisi kutombonyatsoona seriousness yacho handisati ndaashiwa ndiri kuzviona hangu kuti asi mimi maida kuti makatorogwa nemunhu uyu muri virgin kwaari ka kwaari yes kwaari ka iye mwana wangu ndakakuudza kabati iwe muviri wangu hausi wemaharaka like handisi kupepe kuti handiswa ndichisvipwa like that ndozvandakaita that's what I did with him and iye wacho he was okay with that iye anga asino mwana futi he was okay with that I did not even have a problem with that okay ndachida kubvunzira kuti pakurogwa apa muri virgin kwaari iyewo ari virgin kwamuri dei mozonopinda mumba muya mapinda mumba muya munowana masamba akasiyana hachigoni hachiiti chinhu haidi maizodii apa matanga varogwa musina mbogugula zvanga zvisina basa sisimeni inini ndinofunga kuti kana tawirirana tanzwanana handifunga kuti there's a topic inenge iri too hard to talk about kana ndikati chidai iwo tichidai tinosvika ipapo kapatiri kuda that was my thinking ndofanga ndisaka ndaikoko ere yanga isina basa ere yanga ine basa neni ndiyo yekuti do you really care ndakamborariswa panze handinazorara panze because vabereki vangu vaigara padhuze but I mean kana munhu achiramba kundivhurira usiku wakadaro kuti rara panze I wanted a person asina kudaro kuti aindoziva kuti at least this person gets
So as long as ndaona kuti alright aiwa sure apa panenge paita chintu mina apa ndo zvanoita so akabvuma zvese tawirirana vaseta date what paya atondibatisa magrosari akati chitumika because ndakakasika kuenda kumba December iyoyo kuti yacho ndakakurudza nyumba akati chibata magrosari aya ndotera ndobva nangotakurobva nangonozvigadzikaomba ndikati izvi ndangobatiswa ndezvevanhu iye zvishuwa bva atera zvimwe zvatinonzwa fiye inenge iripo yekuti pamwe ndiyo yegara ndichauya kaunonzi ndotera munhu hawi but zvishuwa ikei mufamily vacho vanga vakarongwa delegation yacho kuti ndo vari kuuya vakauya zvino zvinhu zvikarongwa zvikafambapo zvesamari yavo vapedza kusamari yavo sekuru vacho vachibva vatoti pane nyaya iripo yekuti tibva tatojekiserana pano tisati tasumuka kudamba munhu atidi zvinozotinetsa mangwana pane mwana aripo tibva tamudedza auya apinda ndisekuru vake not sekuru vake abva auya atidi mangwana ari kuzomuka zvinzi yakazonzwa kuti kune mwana ndisingamuzivi ngaabva auya tibva pachimwana chibva adedzwa chibva topinda havesi vachibva vakunolecha then we finished achibva atokumbira kuti since netise tiri kudzokera kumabasa baba ndachikumbira kuti chibva tangogadzirisa mapepa edu tozoenda kuSouth Africa tachata chibva tatobhuka vachibva wabvuma havana kuramba zvobva wangoita the procedures dei rapera tapedza zvokurora zvapera tatoenda kukoti tatobhuka madheti edu tatogadzirisa mapepa edu then tazombogara edu madhesi ekupedzisa holiday edu December wacho kuti vatazodzoka kuno January tichidzoka we started staying together takasiya December taisa notice kumba kwanga ndiri iye aisa notice kumba kwari tatsvaga pani 1 inini atini kuti auye pangu because paizoita kunge auya mbamangu hama dzangu dzikauya dzaifila kunge dzauya mbamangu because ndo pavaizimbouya kudhara iye he was working kuJoburg achigara kuJoburg inini undishanda kuPretoria so takangoagreewa kuti tichaitira kuPretoria so we had to move from ndaigara pataenda panyowani patazonotanga ipapo kutaura kunoko I'm happily married with this guy tatomova on tatone family yedu I've got vana naye hapana kana problem yaningati ndazosangana nayo ndikatotarisa bheki kumashure ndotoona kuti ndakanga ndakatozvibatirira ndichiswera ndichiholda magraduate uyo akambondiitirei dai ndichiti all guys are the same guys these guys are different hatingati all men are the same pane humwe hunhu hwekungoti this is a guy mentality but to be honest kana uyu murume yachirova it doesn't mean kuti the next guy anorova yezo vakasiyana when it comes to most of the things ndikatarisa zvaitwa uyu ana kana one trait yanga iri pane that guy ende uyu mwana wandangati naye pekutanga uyu wacho nenyaya yekuti vaimbobatawo mishonga zvakanyanya akambondineka aimboita kunge zvezvo zvemishonga zvezvokunzi mwana ari kudedzwa kudzidza kwake vari kuda mwana wavo zvezvo zvekuti ndaita maexpense akanyanya aikonzereswa naye one big one yandinoremember is musi wakadhilivharwa couch randakatenga we bought set makauch kumba ichiburutswa musi wayaburutswa iwoyo yakarara aicheka the 3-seater couch racho akarara aricheka resi across neresi brand new resi kudai kucheka kudai kuti harina kutombokuti unoti ndikakona chita karakachekwa resi kucrossa couch racho basically that meant kuti set iyo taka why kungocheka misikanzwa he was not at that kafezi kako akaita misikanzwa yekuti unoti uyu mwana asika achimhanyisa baba vangu akabata banga achiti anoda kuvauraya sekuru mwana that time ndakabva ndati you know what if you need your child uyo mwana ndobva ndamuendesa kumba takatotaurirana kuti mwana kauya the best ngatimboti aende kuna baba that was first akatisuggesta with my brother ndo akatanga kuti izvika izvi hazvisisiri svika izvi just take him back imbomuendesa ndobva tamuendesa ndobva ndangungokontinua chikoro ndakangoti ngavatsvage nzvimbo wapinde chikoro ndokungotanga chingokontinua akatodzidza akatopedza but hatina kumurasa taitongomufonera taitongomutsvaga taitongotumira chingozoti mwana ari kudzidza not kuti tamurasa iye naye aitofilawo kutoti kuno ndikoko achitaura ikoko aitotaura kuti hai nindoda hangu baba wangu vekukoko vekumberi kabanga ari kumba because avo vanonyatsondida zvaizobaya hazvo mwoyo kune munhu aiudza but ndo zvaitowaiwo you would break about everything kusvika nanhasi he still loves this new date anofada zvokuti to end the ane makore mangani apakapedza ezvino ane 17 ko maveni vangani kunyunyerezi
inini 39. Alright. Vana mune vangani? I mean vana. Izvo zvivana ndine 4. Ndine 4. Ndine iyeye ndobva ndaita 3. Alright. Saka ndane 4 in total. Izvo 4 vacho ndakugara navo vese. Mukavaona vakagara apa vachitamba tichifamba you would not tell the difference kuti uyo unooneka kuti uyo mwana wekurwa naye uyo no difference kuti pane vanotongobatwa zvakafanana even iye wacho respect yake kuboth haanazve zvekuti usandudze anything andoswa haatorina ichocho chinhu munhu uya kuti takamutora apedza takangomisiya kuti apedze kunyora fufo abva apedza paakauya he was so happy and unosesezvo even unonyatsoona kuti now he feels home, he feels kuti now I am at home haatoratidza kuti ane kakuzviholda bheki kaye kuti handiswe panapa itori family yakatobatana itori boy yekuti unyatsoona kuti takagara tese takangokwana mumbaka tinotongokutsikana there is that satisfaction inongouya so yekungoti family it's the and handisisi torina time yekumbodzokera bheki kuti ndichitarisa kuti mazuva aya ndaigara ndichichema zvakatopera zvakatopfuura for me ndototeka kuti mwari vakandipfudza neipapo for a reason. There is something that I had to learn maybe through experience yoyo or something ende kutaura kuti wedu wehama dzangu mima mistakes anoitika as we grow man tinombokanganisa unotora wrong turn pano nepapo but guys tisabva tazvikondema kuti ndadinini zvakatoramba kuti we can still do it. Unosumuka ocorrect a mistake yako and move on. Life inotodzoka back ukatokanganwa what you lost mashuo. Amen. So I think let's give ourselves a chance. Kana wadona it's okay. Sumuka try again. Wow. What a happy ending. What an inspiring story. Wow. Madzimai ari kustruggle kuti move on mazvinzwa ka if God says yes, nobody can say no. Inenge sati yakwana nguva yako chete. Look at Kola from the abusive marriage straight into the happy marriage. Kana chiti happy marriage andisikwira kuti avawaniwo ma ups and downs avanitamba maone murume wavo arimo antika but still the husband would respect he respects her antika havasisina that kind of a relationship whereby murume anoya nevakadzi mumba achita zvanoda pamberi pavo nevakadzi and yave relationship yekuti ma mistakes mamwe aya ari common anti mashona saka ndo zvavanga vachida ngokuencourage ilast Kola akafona paya chiti I'm failing to move on ndo zvavanga vachida kutaridza kuti ona you can still find happiness elsewhere. Happiness is still there out there antika problem inoitika ndeyekuti chete kana mabuda mumarriage kana ti murelationship anditika muno inonzi chi vanoiti chiko rebound munoita rebound dzenyu idzodzidzo wakunowira umwe munhu uyu zvoramba kushanda umwe munhu anenge asiri serious futi wopesera in a space of 2 months waita varume vari kukona kuenda kuita 4 antiona because you haven't given yourself time to think kana to yourself time to heal kuti ndokwandiri kubuda saka kana mabuda muma relationships iwaya anenge ari mesa ari nasty ari abusive akafana neaya give yourself time guys, give yourself time umbohila umbopora anditika mbolipopa hadzitizi hadzimbotizikani pose panofamba varume vaya vachifamba murodhi wamunoona vaya vanenge vakachengeta mbolipopo dzavo mumabhurugwa dzenge dzirimo hadzimbotizi. When you are ready to move on unozati mwari vanongodirecta umwe munhu the right person kwauri obva angouya handimaona sezvakaita maya vakaroga vari virgin kumurume uyu vanga vatori virgin kumurume uyu kanchiti virgin ndereva kumurume ushu handika nokuti anga asina mbosiva bhodhi yavo ivo vanga vasina mbosivawo bhodhi yake. It's possible guys, zvinoitika handimaona zvinoitika. This is a powerful dzidziso kune vese vari kustruggle kuti ini ndine munyama dzomonguva hauna munyama mudikani hautorina kana munyama asi kungoti imbomira chingomira wakadaro mbomira umboti reganizvipe nguva ndimbopora ndinyatsota zvinhu kwazvo then eventually things will start happening again. Animaona hapana munyama dzimongoni ngochitombori nawo marriage inogona kurambira kana katu chako chaiko uchipinda umu zvakare ugara uabuse wobuda not kuti iwe uri wrong hausina chauri wrong uri 100% correct in everything mhosva iri kune umwe wako uyu handimazviona asi kana nguva yakwana when God says yes no one will stand and say no anditi maona saka ndo zvandangoti nangu my sister thank you for coming here encouraging these ladies kuti they must not give up. There is light at the end of the tunnel after all. And ngavasa toti nokuti ndabuda my abusive relationship you give up on love if you believe in love. And thank you very much Kola. This was a very very inspiring story. I can see vanhu vafara vakawanda mabatsira ndifunga kuti mabata mweya wevanhu mashoma mabata mweya wevanhu vakatoti wandei vari kusangana nazvo izvi.
and ndikuona ma thank you akawanda. Thank you very much Kola maita basa. God bless you. Thanks Sis Melly, ndafara zvangu. At least nobatsirika wanobatsirika, and I'm sorry we never wasted your time if this was not for you. Sorry, but ndangoti ndishare. Oh, thank you very much my sister. Thank you so much. Bless you. Right. So guys, nyaya dzakadai tinodzidawo kusundidzira vamwe vedu vanenge vane zvavari kusangana nazvo. Tinodzida nyaya dzakadai because pavanhu vese vanga vari pana paizvozvi 1000, we don't know what 500 people are going through. Umwe anogona kusaita magatse kuuya kuzotaura pano kuti ndizvo ndiri kusangana nazvo. Asi inini, trust me guys, I know what I'm talking about. Trust me, zvinoitika ndozviziva kuseri kunyaya dzinouya kwandiri kuseri kundinodziziva. Kola hello. Hello baby. Ndiri right, mudzime imwe phone kana muchifona call. My phone. Okay, ndadzima. Maswera sei? Taswera ndikuri sei koko? Kuri bhoko nokuri sei koko? Kuno kuri right. Ini ndaida kungoda kungotaurawo maringe nemumwe musikana aitaura nezvekuti ari kutsvaga baba vake nemusi weWednesday. So ndichingoda kutaurawo kuti zvinononoka hazvo, asi musi zvinoitika zvechokwadi. Inini ndakakura ndisingazivi baba vangu, and handobva ndakavaona kuzvarwa kwangu kwose. Kungonzwawo kuti baba vako vanga vakaroora vakakusiya une demet. Hello? Tikunzwa. So vachingonziwo munhu anga akatorora vaitozikanwa kumba, vakati baba vako vakazokusiya une 3 months, vakabva vaenda. Chandinorangarira pavakashakira baba vangu. Hello? Tikunzwa. Chandorangarira pakashaya baba vangu, kwakazouya tsamba yaitaurwa nezvekufa kwababa vangu. Ndini ndakatoya nayo kubva kuchikoro ndiri grade 1, ndikanoipa mai vangu kumba. Zvikanzi baba vako vanonzi vashaya, vaita accident. Saka vakanyora tsamba ndivana bamukuru, vana baba munini, kuti uyai nemwana kuti azofambire mari dzababa vake vashaya. Asi baba vangu anobvira akamboona chiso chavo. So kura ase ndakakura ndigara navo buya kumusha, techingokurawo tiri vanhu vaitambura, tichingoitirwawo zvataingoitirwawo. Vanoda kubatsira kuchikoro kuprimary takangodzidziswawo nemadhona aitibatsira maschool fees. Hakuna kana munhu wani wekumba kwedu vakauya achinditsvaga kana kuti achindibatsira, handachandaitomboziva kusvika amai vakazoshaya. Amai vashaya ndopandakazoona kuti upenyu hwakaoma. Handina kana kupedza chikoro, ndakagumira form 2. Kuti uende kuchikoro hapana mari yeschool fees. Vana mai vaiva kudzimba dzavo nevarume vavo, hapana munhu aiticheuka. Kuti nherera dziya dzakasiyiwa kumba, hapana akandicheuka. Asi ndichikura ndaiudzwa sara baba vangu, ndaiudzwa seneme yababa vangu. Asi pabheta hapana seneme yababa vangu, hapana sara baba vangu. Asi zvinhu zvaingogara zvichingotaurwa zvikuti ndaiti ndikaita musikanzwa ndaigona kutonzi uyu mwana wanhinga anonetsa uyu, mwana wakwanhinga anonetsa uyu, zviya zvokuti zvinhu zvakanda zvakarokura zviri mumusoro mangu, zita ndairiziva. Saka ndobva ndazotiwo pandakatanga kuti ndakunoshandawo basa rechihouse girl, ndakatanga kutsvaga hama dzangu dzababa vangu, asi handida kudziwana. Ndakazama kutsvaga kwese ndichibvunzavo, handirava ndaiwana. Wandaitowana nguva neseneme yakafanana neyababa vangu waibva Mutare, but asirivo hama dzababa vangu. So ndibva ndasvitsa 20 years vandawanikwawo, but mukuwanikwa ndakuwanikwa ndekuti ndaida kuwanikwa, asi kuti nhamo yakandipusha. Ndikafunga maybe ndikaroorwa pamwe ndokuti nhamo ipere. Saka zvinhu zvakabva zvaramba zvichingokontinya zvezvokuti even ndiri marriage ndaitoona kuti zvinhu hazvisi kundifambira. Sometimes handizi kuti chaitika pandiri zvokuti kana ndikanetsana nemunhu ndaikumidza kugumbuka, kana zviya zvokungoti ndaingomudhura zvisinganzwisiki. Saka kwese kwandaienda zvaingonzi rudzi rwako rwuriko wadi kuenda kumusha kwako unoona pakaiswa baba vako. Ndobvunza vanagogo vaingondudza kuti baba vako tovaziva, asi tisi takakuchengeta hauna kwaunoenda.
saka zvinhu zvaindinetsa zvinhu zvaindidya mwoyo zvichingondinetsa zvinondinetsa ndakagara mumarriage mangu 10 years nemurume wangu ndichitsvaga hama dzababa vangu handina kana 1 yandakawana chisimeli ndakatambudzika ndakana 1 kana hama yandakawana zvimwe zvacho kuti nditi imwe tsvina imwe yanga yazangana handizivi kuti chichaitika mulife mangu panguva iyoyo kuzopedzisira takachizouya kuno kuSouth Africa kuno ndokwandiri kuSouth Africa takauya kuno nemurume wangu patagara paitiko zvakaitika then patasiyana nemurume wangu chii chakaitika kuti musiyane aiwa zvewe kola haungati kuti panyaya yose uda kujabhira apa kuti makasiyana sei dzimafoni imwe dzimafoni dzimeme foni okay miraindi dzime then tobva tagara kuno takaya kuno kuti 2016 iye murume wangu ndakatanga kuya 2015 ndo ndazotera 2016 tatera 2016 ndakasvika munongoziva kuti inini pandakatowa nemurume wangu ndandaa kushanda zvibasa rehouse girl saka munhu yaku ndandajera kushanda saka ndasvika kuno ndikati ndinogara ndigoni kozi pese apo wakandiroora ndichishanda ndiri house girl saka izvi zvekugara zvikundiremera zvikani saka doita sei chitsvaga basa ndopandakatanga kutsvaga basa asi basa remumba ndairishaya apo munoziva munhu asina kuenda kuchikoro chirungu chinge chinetsawo sometimes so ndobva ndatanga kushanda mapurazi ndanoshanda mapurazi ndakashanda gore rese mumapurazi saka pamba pataigara paita umwe musikana aishandawo remumba ubva atoti alright nati muda basa ndichakutsvagirai ndikati alright zvisinewo musikana akanditsvagirawo basa zvechokwadi basa ndikariwana asi vanhu vandakasvika ndichishandira vanhu vechikuru pandavaudza history yangu kurarama kwangu kwese ndikaudza kuti ndihana kuenda kuchikoro saka zvinhu munofanira kutondidzidzisa asi ndokumudza hangu kudi kubata saka vakanzwisisa then ndobva ndatanga kushanda ndatanga kushanda uyo murume wangu abva atangawo kuitawo magirlfriends atanga kuita magirlfriends inini semunhu anga kuenda kubasa munhuyo ndakabva ndangoti ini zvokusora ndichirwa nababa ava ini handichadi nekuti patatimbogara kwese kuti kuzimbabwe ndisi kuenda kubasa taigara chinetsana kuti handipe mari haite sei saka izvozvo ndakukwanisa kushanda ndokwanisa kuitawo zvinhu zvandokwanisa kuita nemari iyo kana asingadi kundipa mari yake of course takagara ndaenda kubasa zvakanaka hembe ndichitenga even amwene vangu ndavatengera vanhu kumusha taitumira mari alright mati this month mari hamusi kutora muda kuchengeta muda kuita zvamuda kuita nemari chimirai ndidi tichiti handiri kutambira ini this month ndakutumira mhai kumusha ndakutumira vana kumusha nekuti vana vangu ndandakasiya kuzimbabwe saka pandakangotanga kuti kushanda munoziva kuti mhepo dzinosumuka handikana ende ini ndiri munhu wekuti ndinoarairwa kunamata ndinoarairwa kunamata zvokuti ndinotokanganwa zviya zvokukangana zviya saka mhepo dzinosumuka paunonge warairwa ndopanosumuka mhepo zvokuti hauzvioni kuti chichi kuitika saka ipapo murume wangu akatanga pakuti sometimes andingasati wati kumba sometimes okuudza kuti ndiri kuenda kunight kubasa but iye munhu anenge asi kuenda kunight anenge achienda kumagirlfriend ake takasvika pakuti takasvika pakunetsana zvazvokuti tainetsana zvokutorwa mumba nezvinhu zvazvakuitika handikana kunyekwa then ipapo achifonera vanhu kumusha kana kuti ini ndikatara nehama dzangu pafoni vanagogo vangu kwandakakura nameni vachivaudza munina vangu ndozviri kuitika chichi paanodzoka aida kubata foni yangu akaona mameseji anenge ndatara nehama dzangu ndoroverwa izvozvo saka zvinhu zvakazosvika pakunetsa zvokuti ndakazosvika pakumudza kuti ukandidzokora kundirova futi ndichakubaya nebanga because uri kundiita izvo zviri kundirwadza saka mashoko andakataura iyayo akasumuka kanoudza hama dzake bva dzaungana wakatomboita dare ini ndisingazvizivi then bva ndazodaidzwa kudare kuya ndaenda bva ndasvikawo kudare kuya zvakangotaura zvakataurikwa padare asi muromo wani wandakabata wakandirwadza ndewekuti kuna atete hanzvadzi yake yakatara muromo wekuti murume ndokunyengerera ukasamunyengera akaenda haadzoki ndo muromo waakataura ndichibva ndanyarara handina zvinhu zvandakakwanisa taura nekuti ini mumba imomo mudare nandiri 1 ndandisina umwe munhu wanandinaye mudare imomo wokukama hwangu ndandiri ndega mutorwa imomo saka ndakangonyarara ndikadzokera kumba ndadzokera kumba murume haana kuya kumba kaita 3 days
asingavati kumba andizi kwaiwata musi wakadzodzoka kumba it was after Easter 2019 ine ndatoya kubasa saka kuma12 ndichidzoka kumba murungu wangu aitoenda holiday musiyo ndopandakareceive message mufoni zvikanzi amai mwana ndayakumba ndatora zvinhu zvangu ndarowa pasi egake yakureva ndikati maita basa mufambe zvakanaka ndozvinhu zvakavapindura mufambe zvakanaka obva watoti okay saka ndakatofunga kuti maybe munoda kundinzwa saka ndakasvika kumba zveshuwa ndakasvika mumba mabhegi aka hamusina akangotora mabhegi nemachira ndakasvika nawo ndibva kuzimbabwe zvese zvakasiyiwa zvirimo zvake chindo zvakangotora hembe saka ndakatora ndikati zveshuwa munhu watoenderewo tisimela ndiri kunyeperai chikafu chachisingadziki nditarise makore atagara tese chikafu chachisingamedzeki wanga wakumuda futi munhu aikuponda kudaro maiwe sisimela ndiri kunyeperai ndakatambudzika munoziva kunonzi kuonda kusara kuita katsono uchiti ukabva kubasa uchibva kubasa uchisvika zuva rovira kumba kudaiso kuti ufungwa zveshuka munhu akaenda ukasiya chikafu funga padaka maybe achadzoka but zvinhu zvakaramba tatasona zveshuwa munhu adi aenda saka pambodegara takawanda mazimba ndobva tonoti apanapa inini ega nditsvake pamwe pokugara ndobva ndafunga ndati apei yangu anditambira ikwani futi rent nekuchengeta vana kumusha ndoita sei pandakauya kubasa vandatara nemurungu wangu nyaya yese yakaitika kubva tatanga kugara tese murungu wangu akahanzwisisa akati hazvinetse chiuya wagare kupi kuno kubasa zvaro kuti mari yachona yashomba kuti ubhadhara renti nevana kumusha ngati alright ndobva ndatengesa zvinhu vanaiva ndagara kubasa 2019 ndakangogara itingi 1 month chete pamba pakandisiya ndichigara mwedzi wechitunda ndabva ndatanga kugara kubasa kwandotogara nanhasi saka ndagara kubasa zvinhu zvakuchinja handisina rendi handisina chikafu ndakukwanisa kutumira kumusha and ipapa ndakabva ndati no apa ndochengeta mari handisida kutenga hembe handisida kudya handisida kuruka musoro ndochengeta mari yakuenda kumusha ene munoziva vanhu vari kumusha kana vakanzwa kuti watizwa nemurume vanotaura zvavanoda sisimeli pakataurika nyaya dzakawanda yeizvozvi muchanzwa kuti akuhura joni ikoko zvakazodai zvikazodai ndikati donyadzisa satani sisimeli munoziva kuti ndopanakatanga kunamata ndikati mwari chazvoita kuti zvinhu zvedai so chii ndakanamata zvokuti even warungu wangu waiti ndikamuka makusene waindibvunza kuti are you okay ndobva ndaudza kuti zvikanzi uri kuoneka kuti hazvina kumirira mushe ndikati aiwa pfungwa chete but zvichapera agasti ndakaenda kuzimbabwe hapana vanhu vaifungira kuti zveshuwa ndichadzokera kuzimbabwe zvandatizwa nemurume ndiri kuno asi vanhu vakashamiswa chindiona chisvika kuzimbabwe ndisvika kuzimbabwe ndakaenda kuna gogwa kuti kachema gogwa vavandudza kuti no akusiko kuguma kweupenyu zvinhu zvakaitika rini zvinonyinina 2019 kune imwe foni kumashure kwako iri kuita noise yakadzimasi ngendimiletwa ndati i2019 yoyo kwazi akandisiya 2019 April then vanaenda kuzimbabwe 2019 August ndasvika kuzimbabwe ndikachema vana gogo wangu ati akuzwa kuguma kweupenyu zvichaita kuti amuwana munhu wako anokuda nditi vanati oraiti vanagara bva ndaona vana vangu vana vanogara nehanzvadzi yababa vavo vanaenda kunoona vana zvaitarwa nevana zvinhu zvekuti unotoshiya kuti vanhu vanogadza vana pasi vachivaudza zvinhu zvakadai sei ndakachema musodzi vana vachindudza zvinhu zvazvisingaiti mwana wangu mukomana mudiki akatombora akatoramba chikafu musi wandakasvika nekuti kumba kwana ndajera kusvika kwavatete taiwirirana zvigara nehanzvadzi yavo tichida kubika zvikanzi nemwana wangu mukomana zvikanzi ndakanzi musadye chikafu chaamai amai venyu vanoroya zvokuti sisimela ndiri kunyeperai ndaida kupedza 4 days ndichiona vana kumba kwatete iwavo but ndakangoti musi wandakasvika mangwana acho ndichibva ndaudza kuti ndakudzokera ndakarwadzirwa ndikati ina hapana patikwanisa kugara nekuti vana vanhasi vakarwara zvinonzi auya akaroya vana vedu saka ini ndakudzokera kumba kwedu kana zvinhu zvazondimira zvakanaka ndichazoya ndotora vana vangu nekuti ndindi mai vevana ndindakavasiya pano
ndakadzokera kumba tisvika kumba vandaudzana mainini wangu ndaudzana vana gogo wangu ndozvaitika zvandasiya vakadaro iwe kana zvo zvako zvavo zvinatsoringana pfungwa dzako dzakanatsogadzikana wonotora vana tochengeta kushanda then if ndadzokera kuno kubasa kuSouth Africa ndasvika ndagara stay nangu ngoko kubasa kwangu handingori ndingozvishandira enaro munhu akuzondiona muroad wachena wanaka zvakandisiya ndira hazvisiri izvo even vanhu vanondiziva zvavakandiona ndichigara naye nezvandari izvezvo vanhu vakati imi saka baba waishungurudza mukadzi munhu akuda kutanga kudzoka ini ndikati handizvikwanisi nekuti 2019 iyeye haana kupera anga akutogara nemugirlfriend wake waigara naye zvozvarambana December haana kusvika tingonzwa mafuna kunzi vasiyana nemukadzi wake uyu saka kwakuchiti last year avhatara nehama dzangu murume munina vangu zvikanzi pane vana titaurayo namai guru enyu kuti tidzokerana tichengete vana ndikati rabaunobva wandiudza ndikati hapana zvandiri kuita ndiri kumbofambira nyaya dzangu ini handizive rudzi rwangu nda kuziva rudzi rwangu kana zvese ndazoziva rudzi rwangu kana iye anozotidzokeranaka inini anodzoka asi masira akandiita handifungi kuti imba yacho inozomira zvakanaka handizivi chimbomirai ndichine chironda chimbondisiyai sisimeli ndikakudzai kuti last year ndopandakarabva ndavhura imwe akaunti pafacebook ndabva ndaichinja zita randinodedzwa naro zita ramucherecho randachinja zita ndaisa rimwe randikaisa pafacebook then ndaisa zita rapafacebook hapana kuita 2 days sisimeli ndakaona mameseji achipinda kufacebook vanhu vachindibvunza kuti iwe urikomatika okupi ndakutaura paya ndakurondedzera zvikanzi but wakafanana nomwana wekomatika tinoziva but vanera shava ndikati handivazivi ndikutotsvaga hama dzababa vangu ndo pandakatanga kuchitanga kutaura nevanhu wazviye zvekutonga handizivi kuti chii chakaitika ipapo sisimela ndiri kunyeperai within 1 week ndatosangana nehama dzangu pafacebook kungonzi nemunhu bata munhu anonzi Ningi mutsvage pafacebook kumuoni ndopandakatsvaga munhu abva ndamuona abva atondinzi kovatete muriko ndikati ndiri mupenyu zvikanzi kwese teshiyo tokuonai kupi tiri kutsvagai asi taitokushiyai kuti tokubatirai papi ndikati wedwe ndiriko chinhu ndo chinhu chainyondishungurudza mulife mangu kuti shuwa here ndokura kusvika mukufa ndisingazivi hama dzababa vangu saka pane munin'ina wako kana kuti mukoma wako ari mucomment section umu anonzi Nostamatsika anobva kupi handizivi asi anonzi Nostamatsika ake koziva namatika vakawandisa inini hama dzababa vangu tinobva kwaMurewa saka kune pane yatodaro pane yatonyora kuti matika kwaMurewa here exactly ndoiko avo vanoera nyantoro vana nyantoro vana chihoro vakadzi vacho vanonzi vana chihoro saka Matilda definitely ndopana uneswa mugrupu refamily vanhu vakatanga naimi mwana zvakafanana sekuru Ningi vanhu ndopakatanga kutotanzi ndo mwana vavo vakasomusiya kudhara chimudiki chichichichichi handiti zvakutotaurika mugrupu paya vanhu vakutondikandira mafoto sisimeli ndikakudzai kuti mafananiro andakaita nababa vangu munozviramba imi saka ndopanyika chizonza zvikanzi toni hanzvadzi yako ende kukura kwese ndakakura ndisina kana munhu wandededza kuti hanzvadzi yangu ndaikodedza vana vanamai ndonga vari hanzvadzi dzangu kuzopedzisira azonditsvaga zvikanzi ndaingoudzwa kuti uripo asi taishiya kuti tokubatira kupi chibva ndaudza nhoroondo yese ndakasangana nayo mukurarama kwangu vakatira kuti aiwa zvawadzoka mumusha izvozvi zvinhu zvese zvichanaka and for sure sisimeli ndikakudzai kuti even izvezvizvi ndikapfuropa nevanhu kana kuti tipropa nevanhu ndakutovengo semunhu kumusha kwana mama wangu ndakutovengo semunhu ndatonochiremerera saka inini nachingoda kungotora pandimusikana yaitara kuti atsvaga hama dzake chichi zvinononoka hazvo asi zvinoita ngaangoramba achishinga anodziwa nehama dzake hakuna munhu nonzi rudzi rwakaparara hakuna tizvozvo thank you
Toriko wana sekuru na sekuru ndikazokudze kuti mukoma wababa wangu ini wakatoshayika last year December chaiko nditonzi mukoma wababa wako akashayika last year December nyara dzenga tori this year muna April ndikati handikwanisi kuuya nenyama lockdown basi mbuya vangu andoshandira vave chikuru saka havasi kundibvumidza kuti ndibude asi dai ndaikwanisa ndaitoyawo kunyaradza yabamukuru wangu saka ndozvo ndandinongotaurawo hangu saka pari zvino hangu ndirikumbochengeta vana SIS MELLY handisati ndakuda zvokupinda mune imwe marriage ndirimboda kuchengeta vana vangu vamboitozvinane vamboendawo kuchikoro then ndozotiwo pamberi apo kana ndanatsa kudzikisa hana yangu marwadzo ese apera ndozotakuwa hangu ndizvozvo hey what a story right muri kunaka nhasi muri kusimudzirwa guys muri kusimudzirwa nhasi vaichagovana baba wavo hanzi it might take time asi zvinoita iyo akazowana baba wake through a ghost account avhura ghost account akasasene mhiye kwababa ndopa vakabva vatanga kuya vanhu vekwamatika vakati unoziva nhingi saka vese vari kunzi vatsvagana baba wavo muri kunzi don't give up ini ndakavawana ndatambura ndiri mwana mudiki ndichitambura ndakazovawana baba vangu pakupedzisira nekuda kweakaunti yaakanga avhura iyoyo vekwamatika vakamuonawo vakamubvunzawo kuti ndiwani taitokutsvaga vaitozviziva kuti mwana uyu anoexista so ari kuencouragewo kuti vese vari kutsvaga hama dzavana baba musarase pfuko masvika rambai makasvika hanzi kana wava padhuze nekuda kusvika handitika zvinhu zvoita sokuti remei asi unenge waziva kuti breakthrough yako yava mudhuze handiti so ndozvari kuzamakudza imwana uyu aiwa tinotenda munin'ina wakabva kure ufunge ukapfura nepakawanda nepakakomba asi there you are watsika saka vana wakazotorai vananda ndiri kufanira kuenda ndaifana kuenda mumusha gore rapera ndikatadza again saka this year ndopandikufungira kuti August ndokwanisa kuenda kumusha ndikaenda kumusha ndoenda ndonotora vana ndonowapa maini vangu wochengeta ndizvozvo chiita saizvozvo kola ita saizvozvo asi uchingogara pamurungu izvezvi ndiri kumurungu ndokwandiringogara asi hauoni kuti zvakanakawo kola kuti uchiita tumwe tunhu tokuita kuti murungu akati basa rapera wozodii woindepi izvozvo ndandichizvozvifunga but nenyaya yekuti ndida kuenda kumusha ndanoona pakaiswa baba ndanoona hama dzakawanda uye futi ndakandifunga kuenda kumusha ndonogadzira gwara mai vangu hapana munhu akarigadzira nekuti ndini mwana mukuru munin'ina wangu akangotarisirawo kuti sisi vachaita ndo vari joni vari kushanda saka nandichifunga kuti pandikuenda musha ndonotora vana ndowaisawo ndogadzisa gwara mai vangu ndonoona pakaiswa baba pandinozodzokawo ndotanga kuchisevhawo mari kuti ndochiona kuti ndoitei muupenyu ndizvozvo alright no that's good kana uine plan nakuti ndikuprepare murungu anokumba kana achiti nekuda kwelockdown handichisina mari yekubhadhara woita sei iwo usina pako pekugara uchigara mumba kwomurungu ndingati hangu pari zvino kuri kunzi zvekunzi ati handisina mari ona yekutamba pari zvino mari tinayo SIS MELLY ndakasevha kubva yese ndine mari yakawanda even imwe andakatomubatisa kuti ndibatewo mari yangu iyi kozi ini ndikagara naye ndizoishandisa asi nenyaya yekuti maprogramu andinawo akawandisa saka nandichingoti pandinoenda kumusha ndikakumidzawo kuitawo zvandokwanisa especially gwara mai vangu ndora ndiri kunyanya kuti dai ndikasiya ndarigadzira ndikangoisawo simendi chete zvavo zvimwe zviri nani then ndodzokawo ndochiona kuti ndoita sei ende murungu munoziva kuti handisati ndambowirirana nemunhu zvekusvika kuti mbuya ivo vanondida zvisingaiti even the whole family SIS MELLY kubva lockdown akatanga last year kune vazhinji vasikana vaishanda mudzimba dzevana vacho vakasiiswa mabasa izvezvi ini ndinoenda noshandako kumba ikoko ende vanondida vanondibata semwana wazve zvokuti kana ini ndega ndakati izvi zvinizvi shuwa ndokupindira kwaMwari mulife mangu zvekutiti vanhu vaifunga kuti ndichatambudzika sezvo ndasiwa nemurume but no SIS MELLY zvinhu zvese zvakaita mutserendende ende zvinhu zvese ndokuti even chikafu pabasa pandiri papa handitenge chikafu SIS MELLY vanonditengera chikafu vanongobvunza tiri kudei ndochana zvese zvandiri kuda vanongonitengera even ndikashanda overtime vanondibhadhara SIS MELLY saka ndongatenda hangu Mwari zvokuti handizivi sometimes ndinomboneta kunamata but zvinhu zvangu
mulife mangu izvozvo zvisimeli zviri kuendeka handikana kunyepa. Amen. Aiwa zvakanaka si iye kubatisa mari murungu iyi. Iri right ibo here. Ine ndona ngunga iri right nekuti handisindega. Pane mukomana anoita zvechigarden. Amuromba ndishanga kushanda pana pakambondiudzawo kuti anochengetesa mari kunana mbuya kuitira kuti paanozoenda kumusha anenge anoti mari tiri nane. Saka ndakabva ndangokumbirawo mbuya ndikati mbuya ndikumbirawo mundibatirawo mari yangu iyi. Imwe hayo ndinayo zvangu pachangu but imwe iri kuna mbuya but ndifunga kuti vane zvavangaita because mbuya vangu ndovatrusta zvisingaiti. Alright. Aiwa kana chiva trusta zvakanaka chose. Aiwa tinotenda kola nenyaya yako yakanaka kudai. Rambo wakadzvanya rambo wakatsika. Zvinoita. Maita basa SIS-MELLY ndakafara kutaura nemi. Aiwa zvinoita kola. Thank you nekusimudzira vamwe vakadziwo vari pano. Vari kutsvaga vabereki vavo. Aiwa, thank you very much. My bless you, my sister. Wow. Padhayari zino zvandoidira munosimudzirwa chete. Munoya musimudzirwa chete musida musingari munosimudzirwa chete. Vakadzi vari pano munotosimudzirwa chete. Mamunzwa umwe vana ari kusimudzirawo vari kutsvaga nababa vese kuti rambai muri panzvimbo rambai muchitsvaga indakavawana ndanetseka ndatambura. Handichika munovawana. Saka musa give up, guys. Don't give up. Don't give up. Rambai muchitsvaga vana baba venyu. Musaneta kuti ndaneta ini. Uchavawana chete and she inspires me. Oh, yes. Andimaona. So guys, tinoda kutenda shukuru nema callers edu tour yangu budikira. Kola pavataka kufona vanhu ndakuona mu comment section. But kola maona kwa vazenda neangle yacho. Vatosimudzira so. So vamwe vese vane nyaya dzana baba wavo amuchafona ndichika tuzofonana nemusi Wednesday. Vose vari kutsvaga vana baba vavo nana mai vavo vari kutsvaga hama dzavo andichika tozobatsana neWednesday andichika iko zvino hamuchafoni anditi kwangofona uyu kola chete. Vamwe vese mozofona chi nemusi Wednesday. Anditika mozofona nemusi Wednesday. So zvaita kuti ndifunge ameno guys mangwana tiri mu lockdown andinoziya mangwana kana musina chekuita mungondipa signal mu comment section. Ndida kumbotaura nana mai vabereki. Ndiani ko vediwe noiziva nava chakumedzai ndimutambutana namai vanana mai vari pano vamwe vanoti mwana gara kumarriage koko chero mwana chirowa chero achita sei unoninyadzisa kuvanhu vemuraini ndino ukadzoka kuno kwazviiti kuchechi vanhu vanozoti kudii kutaura kwandida kuita nemi mangwana nemi vabereki vese vanenge vaine vana vavo tete vamwe venyu muri vakuru vemachechi muri vakuru kumachechi muri madzipasta madzidhikoni madzichichi anditi munenge munyara kuti vana vadzoswa muye munyara kuti muchechi kunozonzi zvakati right. Mangwana Saturday toda kuita a movie day. Ndine a very powerful and strong movie randinaro randakaona kudai so ndikadonedza musodzi ndiri one. Inangu I'm very emotional, yes, but siki kana nchona kune mama Freeman ndoona ndakabata handkerchief yangu guys ndichichema ndiri ndoka zvototi vanhu pano ndozvizati kana ndakabata handkerchief ndakakuona movie ndikati ndigirewo itawo rangu vototaka kuchema kuti makuchema ka ndozvandinoita. Ndoda kuti mangwana tione tese this movie. I think it's a new movie rakabuda 2021. Ndoda kuti muone patinoisa vana nekumudza kuti ramba ugere kwaone kuti abuswa. I want you to see this movie kana muchibvuma handika kuti muone this movie. Ndoda kuti munyatsoona masafira akaita mwana nekuda kuti baba namai mufundisi nekuda kuti baba namai vaichika vanhu vemuchechi baba vaichika kuti ndine committee yemuchechi ndisitripa chigaro changu cheufundisi. Anditi maona ndiya 2021 ndiye gore rino iri kana muchida ndipei signal yekuti toita here because ndinozoya pana paka poita vanhu 4 vanenge vakatarira movie yayo. Anditi maona toda kuti tirione tese indakariona but chadzokoredza zvedu tiri mu lockdown and mondipa time kuti nguva yakanzi anditi ini ndotsvaga movie iya pandakariona vhiki yapera ndakachema vidiwe ndakachema munoziva kuchema indonasa kuti dzimwe ngomusi dzinenge wazara nayo yawandisa ini pahomupota ichitapudzika ini saka ichizongoyerera yoga hanzi I know it's SIS-MELLY rinonzi chii Tracy Mugwira rawakaona rinonzi kudii but it's the latest movie ra 2021.
African movie. Handichagozivi zita mani because inyuwani rakapinda zvestar handichazivi. Yes, Miracle my boys. Handichazivi zita but inyuwani ndira 2021 itori nyuwani. Itori nyuwani rokuti rutorine rakabuda I think vhiki rapera iro ratove kuma 3 million views ukaona chitarisa. Handichazivi zita ndogona kungoziva zvariri ndikanotitsvaga but handichazivi. Right. Ndikuona ma signal ekuti tinoda movie. So give me time. Samangwana sara ditagara atite duchi my life. Aiwa haisi iroko. Haisi iroko. Ndakaroona movie iro ndakachemawo apa aine nhumbu achitambudzwa nemurume. Anga ine nhumbu ere. Anga ine nhumbu wakariona. Hanzi takachemawo ndiroro. Wakariona ndiro chachairo achichemedzwa akachitambudzwa nemunhu zviri aine nhumbu pasikana muvhiro munochema muri kuti hamuchemi mangwana miraitione imi muri kuti kwai hamuchema handiti regai tione mangwana muri kuti kwanzi ina handichemi regai tione mangwana rina jekapiya ndiro ya ndiro exactly hanzi after 5 all right. Saka mangwana toriona movie rachitoriona mangwana toriona nguva iko tikariona kumanguva ngatitei kana tina 6 o'clock anditi kana na 5 kana 6 touya toriona movie roro pano ndokusirai pa big screen anditika toriona ndakachema ini guys kuyunisa ma angry face uyaona kwana unisa ma angry face ei papa ndakachema guys ndakachema panzipewo stare kumunogoda kuwa stare movie sei kugaitione itose pano munogoda kuona moga sei movie runakidza tichikomenta guys ngatione movie tichikomenta tose pano tichiona tose tichikomenta tichichema tose mangwana timboita fani kuti mumwe nemwe achichema comment section umwe achichema ndozvinoda movie muda kuzoona moga sei kana muchidai kuona moga tokupai vamwe mazita anditika tokupai mamwe mazita muda kuona moga iri ngatione itose pano handiti kuti ndidauya netopic yacho kuti ngatidzidzei zviri mumovie imuda kunobukula moga uko muda kunobokola moga sei uyai tione pana patose movie musavape zita imi musavape zita removie mucomment section musavape zita removie mucomment toda kuona pano tose mangwana pano ndakagwadziwa guys ndakachema ini guys ndakachema saka tomorrow movie rakamona kuti watch it together so animaona right and then ndopa feedback panyaya yemabhokisi magudzu antika ndopa feedback panyaya yemagudzu etech inoda live yakazvimiririra nyaya yemagudzu etech varipo here vetech apa timu gudzu muripo here timu magudzu muripo here timu magudzu muripo here nai zvako hibva marwei movie ronakidza kungona tose tichikomenda so because iroro hapana munhu anoti kana tanga kuriona wobva inhema tinoriona tise kusvika rapera because rinonakidza rochemedza timu gudzu havapo ka right timu magudzu todzoka pano nokuti ndazoisa taapakona manje we are now at the edge timu magudzu timu gudzu muripo here moramba makadi moramba timu gudzu tave panhingiriri taapa kona penyaya ishi I think I spoke to Zanele timu gudzu kana muripo varipo here timu gudzu kana ndongoza zvanondoga alright vanenge vaenda timu gudzu but anyway taapa kona pekuti ndipei day ramangwana ndipei day racho ramangwana iroro and tinzwe kuti zvazofamba sei right gudzu timadzipo right and the other announcement ndeyekuti
nyaya sisishupi yaya ameno kukoko kwavo ichiri pending kuside kwavo ichiri pending. I think kune makakatano ariko, I don't know. Apparently from what I heard so far, the brother wekuzima akabva angoenda awel akangorova zi, no response, nothing. Saka vaya vakati isusu manje tatiti vana kwabami tichida kuzama kuviga bana tikwanisa kutungamirira zvinhu zvakadai zvinoda kutungamirirwa nani nemunhu wemumhuri anove uyu atizivi. Saka takanga tangoti vemupewo time kusvika weekend pamwe chadi acharesponda. Andimaona. Saka ndo zviripo. Apasati pave neurongwa huripo so far. Apasati pave neurongwa huripo na anti vese mameno madhimini kuti aende pina sandisi kuziva kuti vaenda kumalula amen. Kuti vaendepi vandoziva ndimukoma Gordon kuti vari kubasa. Apana urongwa hwati hwavepo so far. Panenge pane mukarirana uripo, pane zviri kutoitikawo mufamily ameno zviri kuitika. Hamona saka rigaitirire tinzo kuti zvakazodi magafa apiko eni maya magafa ana kana sendi magafa arutozanza ari kuklema zvikwereti pamari yose iri kuinda kunopiwa yakanga yabviswa yatengeswa zvinhu kumba kwamai vanhingirikiri uko mai valisa uko kwaiva kutoti kwayo anga nechikwereti chedu chemari yakati vobvisa pamari iyoyo anga nechikwereti chamuchana makambona munhu anoklema mari pari kufunda imi anobvisa mari pauyu pafamuni imutira tunhu achitotambura kuti paite mari yekuti aitwe bheriwa imobvisa pamari ipapo. Saka amene kuti ubhururu hwavo ubhururudzi amene kungonzwa kwandakaitsawo zvangu kuti kuni kutonetsawo ikokoko handiselina varipo. Okay, so handiselina vari pano antimaona. So ndo zviripo guys. Saka urongwa husati hwavepo. Kana urongwa hwavepo tichakuudzai. Urongwa husati hwavepo takamirira vakati Saturday kana pasina kuti aresponda mukomana kubva zvakati zipaya tozoona kuti pakamira sei. Asi from what I heard mari yange yakatengeswa zvinhu amai vachirwara paya yapera. Uyu achingouya wachiti ndipewo chakati yanga nemari yangu yechakati wanga ndakamukwetera mari yakati vachingozvomura ipo pamari iyoyo. Saka hatizi kana paine urongwa guys ndichakupirai urongwa kuti zviri kufamba sei. Tichakupirai urongwa kuti zviri kufamba sei. For now hatiziviwa ndimuzatanga tabuda mazviri. Saka hama ndo dzakazotifonera nesuro. Hama ndo dzakazotifonera nesuro vachitaurawo zvavaitaura nevana vacho nemwana wacho mukomana ya nemwana wacho musikana achitaura zvavaitaurawo vachikumbira kuti mukazotisiya nekuda kwevana ava munenge matikanganisira. Isusu takazvimira tiri semhuri tingori mhuri takadai avawo ava ngatisiyanei nazvo tingoitawo mungotibatsirawo padasvika but iwo kwacho kuside kwavo futi pane pane pakatokanganisikawo pari kukanganisikawo futi pachavo handitika. Saka rigaitimire tinzwe ndichakupai feedback probably tomorrow vanenge vanipa feedback kuti tinzwe kuti urongwa hwacho huripo here hwakamira sei kuti imhuri vabva kuronga varivo zvinhu zvavo handitika vozongotipirawo kuti taronga so handiti isusu sofa hatina patiri kukwana panyaya ichi zvaakuda vemhuri animaona. Saka ndo feedback iripo. Magudzu tasvika pakona chingogadzirira kuti the truth might come out sooner because nhasi tamboita a very long conversation tikaisana pamakona sevanhu tamboisana pakona nevamwe venyaya. Hello muri sei andiserena mushendi nechikumbiro zvamuri palive kudaiwo zvakanaka chikumbotaura nemadhairies nenyaya yerunyoreso. Ndanga ndichikumbirawo kuti vari kutexta vachinyoresa mawhatsapp anenge akawandisa bear with me and then ukandinyorera whatsapp uchinditi hai antiselina vari principled ndinokutiwo hai back wonditi makadii ndoti tiripo nekuti handisi kuziva zvauri kuda ndichapindura zvimwe iwe pane zvimwe zvauri kuda. Anenge ane agent nyaya yaari kuda kutaura akandinyorerawo kuti can I please call then I know pane nyaya. Asi kana paine registration ndiri kukumbirisawo kuti let's be straight to the point, just send your details chete ingonyora madetails ako kwandiri. Kumhoresana tinomhoresana handirambe, asi kana uri kuda zverunyorese ngatimbosiyana nezvekumhoresana nekuti ndine 400 to 500 dzakamira kuwhatsapp chete foni yangu yaakufriza. Saka ndinokumbirisawo be straight to the point, ungondipa zvatiri kuda tozotaura pane dzimwe nguva tiri free. Ndatenda hangu. I think that is all. All right, thank you very much. Thank you.
vari kuregister kuna Andiselina, please itai kuti muningirire mungo kana mainda kuinbox ya Andiselina ingosvika nyora madetails ako, zita nesenemu yako nefone number. Kana une ghost name unoshanda paFacebook uisa ghost name rako in brackets wongo forwarda. So far vane inbox yawe yakaora nevanhu vari kuregister. Saka kuti vakaivhura manjeka vanozoiverenga, vanozoimaka as comment yaverengo. Saka havasi kuzivhura, vari kuvhura only pavanenge vachiregister paya, vachiisa mukombiyuta yavo, vachiinda neline. Saka ukaona usati vakuresponda, usati havana kuswa vasi kuresponda Andiselina, aiwa vacharesponda. Kumberi kwako kune queue uko iri kuya vari kuenda nayo mbijana, because ameno pavari kuzvikepcha, ameno zvinhu zvavakagadzira ameno zvinhu zvavo zvavakagadzira uko zvaoneka vanenge vachiisa zvinhu zvavo izvi zvavanenge vachiningirira izvi, vanenge vachiita meno mawebsite zvakagadzirwa nazvakatengwa ikoko namukoma Gordon vakadidi vakaita. Saka zvozvo zviri kuitwa zvinhu zviri professional chaizvo, handimaona. Saka zvinototora nguva zve zvichibva ndohwasi chepesina vachiti Andisenda nhasi ndiri free forwardai kuno, handizivi kuti zvinhu zvavanenge vachiti zviforwardwe zvemasta izvizvi, ina handizozivi nokuti handisi kugroup ikoko, ndichangu kungobaya live button, handimaona. Saka munoisa ningirikiri zita, surname. Kana une ghost name rako oisa in brackets nephone number. Chat. No cent needed, nothing. Chat. Kuregister yidha marei tuda tuchitibatsire pakuziva members epano. In case pakaita dambudziko mangwana, we are having people who are coming vaita dambudziko kuti ndibatsirei. Otona chitoya panenge chitoti Sisi Melly kana Sisi Nelly, hatogona kudaidza zita rangu, hatondizivi, asari kuti member yepano. That's impossible. Wobvunza one live yakaitwa last year yepano, hapana chaanoziva, aruda kungotsvaga rubatsiro. Saka we cannot afford to help the whole Africa kana the whole Zimbabwe guys. Handiti kunonzi charity begins at home. So if we have a register, umwe wedu toti ndiwe yidha wasangana nedambudziko, handiti waenda kuna Andiselina ndoda kundaita dambudziko inini, ndashayikirwa kana kuti ndarwarirwa kana ndikurwara, medical bill rangu rakura, ndichazvikwanisa medical aid yangu haichakafi, handi vanongobvunza zita rako nesurname, ndini Hidha Marwei, handitika phone number yangu, vanongoenda kunobaya computer yavo yaya, handika zita rako robva rabuda. Andiona kana kusira kurabva rabuda kuti zati tichi mumwe wedu, kana kuti zati mumwe wedu kudaro zvatonaka. Andiona takutobatsirana utichenda takadaro, toda kuti titenge kubatsirana ipo pano bisaisa tabuda kunze uko, chokwadi ndo chiripo. Tatakuita confusion kuti munhu anongouya ningatumigwa nemudiaries, imi madiaries ndimaitumira vanhu kwaenda kwa Sisi Melly, munouya kunoku ungosvikoti ndipe ndauyawo ndidambudziko rangu rekurwara, utoona zvishuwa muna kutokandira mazipepa ekuhospital and what not, momubvunza kuti naiwe hapana kana chaanoziva chepano. So we cannot afford to help the whole Zimbabwe as much as we want to help the whole Africa or the whole Zimbabwe guys. We can't right now, we can't. Saka tinenge tichiti tudambotanga taitawo at least tikatangawo mumba muno pachedu mukati muno mukati medu zvinonakidza, handiti ndisati tiri kuti let's have a membership. No, hakuna send rinobhadhagwa, hakuna chichi nomba, just kungoti chiche documentation yevanhu vatinavo pano, just your name raunoshandisa paFacebook iroro nerako nephone number, chat, nothing else. Hakudiwi ID yako, hakudiwi zvimwe zvakawanda, zita, surname, chat, so that we know. Number za Andiselina dzakapiniwa hapo idzo, number dziri pinned hapo dzinoti 44 idzo, antika dzinonzi 44 idzo ndo number za Andiselina idzo. Saka munongoenda kuWhatsApp kwavo, munongodziseva moenda kuWhatsApp kwavo, antika musvikotaya kuzonyoresa and then mubva manyoresa. Next time munhu akauya, pane vakauya kumarimwe zuro vamwe maiso, kwanzi ndiri kukumbirwa kubatsirwa ndiri mudiaries, ndikati heya munoda batsirwa nezvikanzi ndakaenda kwadoctor, saka izvo ndine chikwereti, vava nechikwereti chavari kuda kuchibhadharwa nemadiaries 37,000 rands. Ndikati heya okay no problem, zita renyu ndimani, handitika vandipa zita ravo nesurname. Ndikati mirai ndinde kudatabase ndotarisa, taenda kudatabase koka zita ravo hakuna, handiti tikati mati muri umwe wedu panapa, zvikanzi tikati makatonyoresa panapa imi, zvikanzi ndakatonyoresa, shuwa mama taurai chokwadi, zvikanzi chokwadi nditori mumwe wenyu panapa, asi ndakatoona kuti havasi because zita raikanganiswa kutaugwa, handimaona zita rainzi Sisi Nelly amene zvavaedza chitudi ndandatozviona, handimaona ndobva ndati alright mama, Bongi munomuziva, zvikanzi Bongi wekupi, ndikatipewo nyaya yastori yaBongi yamakambona panapa, hapana chavanoziva. Hakuna munhu asingazivi nyaya yaBongi pano guys, hakuna munhu asingazivi nyaya yaBongi pano, hakuna munhu wese anoiziva nyaya yaBongi panapa, handimaona hanzi handiizivi. Ndikati hamuizivi, ndikati kuAndiselina munovaziva, zvikanzi ndevekupi ivavo, havatozivi. Ndikati Sisi Melly vanoita malive chingani havana chavakagona kupindura, ndakabva ndatogona kuti vatumwa, handimaona ndobva ndatoziva chokwadi kuti mama matumwa, ndopakastora pakuprisa kuti aiwa pane munhu andirayira kuti endai kwaSisi Melly ndianipa nhamba dzenyu, handiti munoona.
varipo zvapafacebook avati tifollow ende imimi mese muri comment section is not compulsory as well kuti munhu wese aregister. No, avo vanoziva kuti tiri madiaries ndio vanoregister. Kune vamwe vanongoya kuzoteerera zvavo life vasiri madiaries. Don't bother registering. Andika kana chingoya kuzoona life yako usiri madiaries, aiwa, don't bother registering. Chingoya chifanisi chiona malife. Anditi uyu anozviti ndiri mudiaries ndio atinge chiti ngaregister. Anozviti ndiri mudiaries. Vamwe vatinongofara navo vasinei nekuregister, it's bore. Ngatifare mucomment section antimashona. So ndozvandaingoitira izvozvo. Then nyaya yangu yekupesera ndisati ndaenda Gilbert wangu kuona oga. Namba iripo iyi yapaiswa email address yabviswa right now. Namba iripo right. Nyaya yekupesera I don't know how to start with this story. Nyaya yekupesera inyaya yemukomana tiri kutsvaga uye anonzi Fibioni Madhiri weHarare. Apparently Fibioni werape uyu watiri kutsvaga, tichiri kumutsvaga guys. Fibioni werape uyu pane munhu akauya kuinbox kwangu anditi apinda muinbox mangu ndobva asenda iri nyaya. Anditika asenda iri nyaya ndobva nditi SIS MELLY amufi makawana munhu uyu muri kuchesa mhepo because munhu anonzi Fibioni uyu ari kupiwa information namai vemwana wokurepiwa kuti iko zvino nyaya yava pakati, nyaya yaiswa kakati. Fibioni andoziva kuti nyaya yave kwaSIS MELLY. Handimaona ari kupiwa. Ndikati why would she do that? Munhu apparently aikomeketa nenake seghost account but nenamba kuWhatsApp. Zvikanzi because amai vaiyevha affair naMadhiri. Madhiri haana murume, haana muvhiri akaita mukadzi, anongori nemwana. Saka pamba pavainoja paMadhiri iwomanizer and good looking. Saka aibvongodza pamba panodi paanogara. Whoa! Zvikanzi saka ndikati can you tell me more? Namba dziripo dzakapimiwa. Ndikati can you tell me more? Zvikanzi akati chiko akati okay akati chimwe. Saka iye kuti anoudzwa kunzi iko zvino nyaya yava pakati esimesi nyaya yepakati. Saka nokuti mai ava vanotya kuti Fibioni akabatwa achafumura dhiri rava hangambodziki ari ega, achafumura madhiri ake namai afa. Handi muri kuona kuti taidai tichidai. Saka kumuwana chako arimo zvake Mwari anenge achitenderawo, asi kumuwana mumuwani because ndo game riripo. Zvikanzi makambona munhu anoshayikwa muHarare, munhu achitsvagwa nepolisi agonzi ashayikwa, nyatsoshajoinidzai. Ndikati wo. Zvikanzi ndikati okay. Zvikanzi saka ndo nyaya itoripo, hamungamuwani zvokudaro. Kana muchiona nyaya mwana uyu ari kunzi akabatwa chibharo last month, asi nyaya iyi yakazobuda kuno kuFacebook manje. Handimaona mai vanga vasina kuripota. Hanzi kutozotaura kwakaita nyaya iyi yakatozobuda mushure mekunge vaiona yabuda kuHarare. Hapana anoziva here kuti kuHarare mai nyaya yakabuda nani. Pavakaona ive kuHarare ndipo pakasumudzawo musoro. All along vanga vakanyarara. Ndakabva ndati pakanaka. Ndikati nyaya ndainzwa. Zvokwadi ndiri kutsvaka munhu unongoita sokunoti haexist zviri kufamba sei. Ndobva ndachibata amai vaya nemurume wavo. Ndikati amai ndinokumbira kutaura nemi. Amai vaya vauya ndobva ndati mama handidi kukurovera imbwa ndakaviga mupinyi. Pane nyaya yauya kuWhatsApp kwangu yekunzi mimi makamboita imi chindudza ichokwadi pachikadzi pautu hwedu. Makamboitawo here madhiri amakamboita naMadhiri uyu munhu uyu. Pane zviripo here zvamakambodza makambotamba? Zvikanzi hapana. Ndikati hapana kana makambotamba kana makamboita muchivande muri tuichindudza ichokwadi nokuti nyaya iyi pane zviri kuitika. Amai vakati ina pachandoziva. Chandotoziva ndechekuti ndizuro uyu wataitaura. Zvikanzi inini handinambva ndakadana naFibioni uyu zvachose, antondinyepera. Chandiri kuziva chekuti landlord anofanira kunge ari kutoziva kuna Madhiri uyu, asi haasi kutaura nokuti landlord atipa notice tese pambapa. Hasi tapiwa notice kudaro. Apparently Madhiri uyu unonzi ari kukomeketa namai ava akafonera landlord. Akati kwanzi nokuti landlord akamboya nemashoko kuti muri kusungisirei uyu, tauriranai. Kwati kati hatingataurirani, munhu ngaasungwe. Antimashona. Saka apparently Madhiri ari kunzi ari kufonera mai, akafonera mai vakati ivava munoona kureva mai ava nemurume wavo vakatobhiricha magetsi pamba penyu. Antimaona. Saka ndati ndikuudzei vakauya nemunhu wekuEscom akabhiricha magetsi. Antimaona. Saka landlord akafuma achipenga. Ndikati ko landlord anotaura naMadhiri aziva kuti Madhiri ari kutsvagwa sei. Zvikanzi ndozvitoripota atopiwa notice. Asi before that kuri kunzi Madhiri uyu akasenda anzi akanyora message
anzi akanyora message akati akaisend forward kuna baba vaya achiti kuna murume wamai ava achiti iwe unoda kundisungisa kuti izvo inini ndakarepa mwana uyu wairegere iwe unoziva madhiri edu ataita tiri 2 yese kwai ndio manyorero akaita madhiri uyu message yakasvika kusura muri kunzwa kwanza akati wairega mwana chiuya achivhuravhura zvikumbo zvake achinyongonya zvikumbo zvake ari pasofa ini ndiri munhu wemurume wada ndidini plus iwewo waiziva panogara makondomu pamangu muri kuona saka mai ava vari kuti ivo anditi mai ava vari kuti ivo even zvezvokuti kwai makondomu madhiri ari kuzama kurwisanisa mai ava baba ava nemukadzi uyu kuti paite friction pakati pavo paite hondo ndosaka akanyora nyaya yemessage kwai saka asenda message kuna baba mai murume wamai ava akabva iforwarda futi kuna mai ava handi maiona saka mai anobva kubvunza murume kuti pane message maiona here pakati abva kuna Fibhoni enda aiona ava akangoti ko zviri kumbofamba sei saka vari kuti munhu ari kuzviita sezvivhini akasendera message inini achindudza nyaya yekuti kudanana ivo mai vari very adamant kuti aiwa ndimadhiri ari kuzviita ndiye Fibhoni ari kuzviita akakusenderai message hakuna nyaya dzakadaro then koitawo imwe isingawisisiki yekuti zvacho poitawo mumwe mudhayaris wari panapa anoti iye akajutiwa mari namaFibhoni madhiri handiti asi paakajutiwa namai ava mari naFibhoni madhiri that was last year handika Fibhoni achijuta mai ava mudhayaris mari akavajuta achishandisa mai ava vemwana wekurepiwa hanimona hanzi vakatambiswa frandi kunzi vanzi kunorukwa mawigi vakazvita vanoruka mawigi vasimusuya pakauya pana pakachitwa notengesa dovi vakabva vazikamwa palife andimaona saka vakadyirwa $450 nemukadzi uya mukadzi yataura kuti aidanana namadhiri uyu anga anyengwa namadhiri uyu pafacebook apa andimaona saka vachidanana kudaro paya ndopaakati aona mukoto wekuitawo mari kwaanogara kuti adi kunze kwenyika uko atengese mawigi kudaro ndopaakanzitumira mari mai vemwana hanzi ndopa vakashandiswa kuti vataura kuti ndindoiruka mawigi ndikozodini nyaya yacho iri complicated nyacho iri too complicated andimaona saka zvacho nobva wanyazoshaya kuti zviri kufamba sei ndobva mai vai vakanga vatorerwa mari yaiya hamene zvanga zvakuitikawo saka ndakazobvunza mai vai nezuro ndikati koimi mama panyaya yemawigi muri kwana papi imi isu zva muchikuya dovi kokumawigi uku makanga mojuta munhu uku makanga mapinda papi vakangotiwo aiwa indakakumbigwa naiye Fibhoni paaigara pano kuti ingoti ichi indagara ndorukwawo musoro ndogadzirawo mawigi saka muFibhoni ndangondikumbira kuti muchazondurukira mawigi kwai ndobva ndatomurukira mawigi ndikamupa mawigi ake saka zvimwe zvakazoitika ina handizosii kuti svi saka ndo mamiriro akaita nyaya yacho asi Fibhoni ndichiri kumutsvaga guys anenge amubata moto dzanyezo dzakangowanda saka uya adliwawo 450 all in the name of love anoti akazokwira rimwe mwedzi akaenda kuZimbabwe aenda kuZimbabwe akazodza uya hana kuudza muboyfriend wake Fibhoni kuti ndikuya kuZimbabwe handiti asvika muZimbabwe mami atogara ndipo pakazoudza Fibhoni kuti ndiri muZimbabwe Fibhoni atisangane pakati Fibhoni kana kuzowanikwa zvachose kusvikira adzoke ndobva vafonera mai vaya vari kunzi mai vemwana vainzi vaiti ndoruka mawiga handiti ndobva vadavira vakati ini nyaya dzina handizizivi handimaona ndobva zvapera zvakadaro saka muri kuona kuti ndo pane nyaya yachona ndo pane nyaya yacho ipapapa handiti maona so that's how the story is right now zvikombero ndataura nyaya yekumesina kuti taakuinda paage penyaya ndamboisa pressure ndambopusha I think ndataura nazanele zviri strong zvokuti ndofunga pandataura naye hana yake yambotsemuka ndichimudza zana ndichimudza ndikamuonesa kuti wona Zanele the only way is for you to come clean kuvanhu because hakuna zvinhu you and me we both know kuti hakuna zvinhu zvichiwabuda ende munhu wako wandipa number unditaure naye is not picking up the phone asi ari online. What's going on? Can I prove to you kuti muzvinhu zvenyu ndezvechitsotsi so ndamusiya ari hanging I've seen my missed calls ake hobo apa handizivi but now don't worry chimbondipai guys chimbonditrasta ive mabhokisi enyu magudzu mirai makadaro I'll come back naye mirai makadaro because chatiri kuda chekuti chokwadi ngachibude pachena antimaona we want the truth to be out so ndamuudza chokwadi ndikamudza ngati okay chindipa documentation yese ndimbokuitirawo ndimbotanga kunoconfirmation mabhokisi aya ndipeyo haisati handisandapiwa meno unless kana asisina kuti panapa because tatati tichipowa matoziva vekusars hamuvazivi SIS MELLY ana mai ava
handina kana neremuromo navo vanhu ava sismeli. Chokwadi maipeti Mwari ave nemi kwamuri koko makanganisa life yemwana pamusana na baba King Elisheva Timuri was inyaya awe ndivo here same person vatiri kutaura nezvake ndivo here same person vatiri kutaura nezvavo Elisheva Timuri ndivo here same person vatiri kutaura nezvavo Elisheva Timuri anenge ane nyaya yake iri kumurwadza istori imwe iri kutomurwadzawo Elisheva please do not worry guys munhu anofambiwa naye mbijana musamhanye guys chatiri kuda we want the truth to come out mirai makadaro handiti imi munenge makagumbuka muno act out of emotions because ndimi mune magudzo inini handi act out of emotions tofamba mbijana tichienda zvedu tichienda kusvika tazokuti pakona dzva tichikwisa pakona manje tekuti pakona unodhomoka chete imimi manje ndo pamunenge muchirekodha kuitira ramangwana. Elisheva, is it the same story? Kana kuti zviri kufamba sei? Okay guys, and you understand. Alright, Elisheva, dibate WhatsApp, get hold of me WhatsApp. Elisheva, uya WhatsApp. Kana usuru kwanza kufona right now. Uchida utange Tanzania yacho. Uya WhatsApp tinyatsonzwa. Ane nyaya Elisheva Timuri. But I'm not sure kuti ndiyo iyere kana kuti ndeimwe. Eli was ndibata ku WhatsApp. If you can't call right now, unondibata ku WhatsApp. Or else you can call right now. I'll just give you 5 minutes to phone. So these are some of the stories that Dila Zokseri, guys. These are some of the stories that we deal with kuseri idzodzi. Right, vanadzo message dzakadai so vanenya dzakadai so zamuri kuda kutaura please. Uyai WhatsApp titaure, uyai WhatsApp titaure. Tuonesane, please come to WhatsApp, let's talk. Volume iripo. My area I see yako guys na volume. One that a different story. All right. Okay, Elisheva, you get hold of me kuseri. Uchandi bata kuseri because I see this nyaya wanyora but it's hating you. We finish a deal mwatru kuvinga, tukumuwira uyu kiti kwame uyu. Trukuya shedu, siya ijakadar, trukuya edu kiti kwame. Once I'll send you a message. Okay, fine. Right. I just send a message. Okay, guys. Guys, morarabo. Tembifia na waswera say. What say mother? Morarabo, guys. Anitika tosanga na mangwana pa movie night. Mongo tongo ti movie night anitika pa diaries. I'm so loving this diaries, guys. No, I'm so loving this diaries. So, tutukunya so tamba. Munoza taka kuvisa ku negativity mi ma diaries. Manga monya kunyura mu negativity. Kuzvinhu zvisina basa zvisinga kukudzi zvinhu zvisina ne zvamusacha munodzidza pamungoteverera semuswe kudai ndikatoda kukipa busy pano. I want to keep you busy. Kwangu vari pa mute SIS MELLY life ha haisati KTV amene zvari kuronga kwa haisati anza how long is the movie? I think it's about 2 hours. So I think it's about 2 hours. Right. So guys, to mangwana tau sure she when chisangwana vakudza pa days tinenge tichiseka tichifara tiri pano totukwe tichitukana ipo pano but it's bo and one at least mukuona ti kumadiko zvinezvi peaceful ma streets, very peaceful, no violence, very peaceful ma streets, no violence. Mamwe madhari zepana pandu aikonzeresa hondo ndaikuona zvamu ndiwo anenge achikonzeresa ma comment section but now bolato no anti matini movie na 6 mati movie na 6 katapedza kubika tapedza kudya to na zvidu movie tinenge tiripo pano mangwana toita movie night yedu tiripo tichifamba zvakadaro handuda kuya kuuya Felistas chitando uya ku lockdown uya vekumozambika sana mubatsira kamusendera message. I think network inonetsa don't worry ichauya nhoroondo. Mrs Jones, good night Pascalia, good night Edmo, good night Ethel, Makaita RG, Tariro Mugari,
Milka Mudzipurwa, Hida Marwei, Chipo Gloria, Monique Duduta Zwei, for B. David, Melania Gomba. Good night, guys. Siona Kaondo Morabo, Antika Shelter, Evelyn Morabo, may say good night. It has been nice hanging around with you tonight. God bless you.